Ndinoitwa mai banda ni mutungamiriri we Chiyanjano kwaya. Chiyanjano kwaya iyi yakatanga 2008. Takazoburisa audio yedu 2013 muna October. Taburisa audio iyoyo madzimai akatikana tingaperere ipapo. Ngatibutse DVD tikawirirana. Tikaburisa DVD. Asi mukuburisa kwatakaita DVD rori. Pane zvakawanda zvatakasanganidzana nazvo zvimingampini zvainetsa asi Mwari vakatibatsira tikabudirira kusvika DVD rabuda aiyezve kuti DVD iro ribude da kungopa kutenda baba sangano negrupu rao da kupa kutenda zve vakomana vaviri vanoti Cliff Tom na Shelton Meat uyezve mukushuta DVD zvinhu zvinonetsa zvinhu zvinoda mari. Saka do kungopa kutenda baba vabhanda kuti pamari kuti tifambe kuti basa iro riite sei ripere zvakanaka. Saka do kungopa kutenda kereke yedu yakatikomberedza anoti chipadze CCP Trojan Shamva. Do kungopa kutenda kuti makatibatsira munamato wakashanda kusvika tasvika pazuva ranhasi. Ndofunga apa muchaona DVD rorga dai Mwari vakakuitirai zvakanaka. Murambe muchitinamatira kuti neremangwana zve tiburise rimwe. Tisaperere papa, Mwari vakuitire zvakanaka pamusha riona. 10.